Ndakaunza friend yangu muno muisland. Shamwari yangu iyi inoita zvemanjuzu, saka iko zvino zvindiri kuzvidemba nekuda kwekuti iyi apedza varume vevanhu. Apa ndava kutya kuti zvimwe kuda anokwanisa kana kuzotondipindirawo inini mumba mangu because pane text yandakaona iyo yakatumidzira murume wangu. Ndakangonyarara zvangu but haina kundifadza. Apa ininiwo ndine maprevious ake aanondizivira, saka ndinotya kuti kana ndikangoita zvekungomuwira then ndobva ndatanga kunetsana naye, ko kana kuri kunzi akazoudza murume wangu, ndinotya kuti marriage yangu inokwanisa kuzoparara. Mistake yakaitika mukomanashi ndeyekuti inini ndiri dependent pamurume wangu. Kubasa kwacho kutoenda handitotendedzwi kuenda kubasa, ndinongoitawo zvekungoruka vanhu misoro yavo zvekare nekuisa manails nemakeup. Saka izvi ndinozviitira hangu ndiri pamba kana kuti ndinoenda kuma call outs. Ndainge ndichiita zvekuruka pandainge ndichiri kuSouth Africa. Friend yangu yandiri kutaura nezvayo iye ainge achigara kuCape Town. As you know kuti kuCape Town vanhu kadzi vazhinji vakazotanga kuita zvemamarine spirits. Saka my friend, she started doing zvemamarine spirits. She was a happily married woman. Ainge atori nurse pane kamwe ka private clinic kwakare koko Cape Town, but akazongosiya akange ava kuita zvekung'anga uye zvekare ainge ava kuzviita madzimai vanobatsira. That is what she told me. Ndakange ndisingagari muCape Town but ndainge ndichigara muJoburg, but she was a beloved friend of mine. Ndaitombomushanyira iye aitondishanyira. Taigona kuti tikaita 3 months tisina kuonana, BP dzaitokwira. That is how close we were. Saka ndakazoti inini nemurume tawana mukana wekuuya kuno kumhiri kwemakungwa, then ndokubva ndaramba ndichingotaura naye. Saka ndichitaura naye kudaro handina kunge ndakaziva kuti zvemanjuzu zvake zvaakange ava kuita izvo zvinokonzeresa kuti ange achidiwa, iyewo ange achikara varume zvakapfurikidza chikero, uye zvekare varume vaanenge achinzwa kuda havasi varume nje, asi anotongoda varume specifically vanenge vari varume vanenge vari married. Zvese izvi dai kuri kunzi ndainge ndakazviziva, handaizomboda kuti ange achizombouya kuno. Ndingadai ndisina kuzoramba ndichitaura naye. Regai zvichinzi munhu une imwe stage yekuti kana ukadarika ipapo pane pamwe paunenge uchifanira kuti unge uchingokanganwa nezvevamwe avo wakange uchiwirirana navo kubva pawainge uchiri kutambudzika, nekuti zvimwe zvacho zvinogona kuzokuunzira maproblems. Saipapa pamukoma zvichazotondiunzira maproblems, and handizivi kuti kana akazosvika pakuzodanana nemurume wangu ndichakwanisa here kumudzora, sezvo iye aine masecrets avo angu aanoziva ende atori neproof yekutoti zvinhu izvi ndakazviita. Anogona kuudza murume wangu ende murume wangu will believe her. Ndava kutya zvino kuti kana vaine zvimwe zvavakataura kana paine zvavakatoita before, ndiri kuzvidemba nekuda kwekubatsira kwandakaita my former best friend. Nyaya yangu mukomanashi nemusikana uyu haina kutangira patakange tichiri kuSA chete, but kunyange tiri kuZim tainge tiri vanhu vaiwirirana chaizvo. Iye akambogara padhuze nepamba patakange tichiloja. Ndaimuziva ari mukadzi akanaka chaizvo, asi ainge achishungurudzwa nemurume wake. Vanhu vazhinji vaitomubvunza kuti naiwe kwesei uchiramba wakashingirira pano pakadai, apa pauri kuona kuti uri kushungurudzwa, but murume uyu iwewe manakiro awakaita wakafita kutoroorwa nemurume ane mari dzake, sei uri kuramba wakashingirira pamunhu uyu? But ainge achida murume wake. Handizivi kuti zvemanjuzu izvi zvakazobva kupi, but iye achitaura akandeti kubva zvaakabhabhatidzwa kuCape Town akaita zvekunobhabhatidzwa mugungwa. Saka abhabhatidzwa kudaro nemukadzi uyo ainge achiitawo zvemanjuzu, yainge iri n'anga. Saka akabva atotanga
kutonzwa mafeelings akanyanyisa, akati zvakatangira kumurume wake achinzwa mafeelings akanyanyisa pamurume wake, but akazongoramba ongonzwa mafeelings kunyange murume asipo, ainge ava kungopinza zvikomba achingodanana nevarume. Uye zvekare njozo dzacho according to him akati kwandiri njozo dzacho idzo dzinotomuunzira varume avo vanenge vaine mari chete ndivo vanenge vachimupfimba. Fast forward ndazouya kuno manje ndakazoita zvekutevera murume kuno kuIreland because zvekushanda ndakange ndarambidzwa nemurume akati ina handidi mukadzi anoita zvekushanda unozohura this and that, unongoita basa rako rekungoruka musoro, ndichazokuitira plan uzoita kasaluni kako ini okay, zvekugara ndo zvandinoda kungoswera zvangu ndakati pleasure ndiri mumba ndichiona hangu mamovies angu. Saka ndakazotanga kufila bored and lonely. Apa this friend of mine ainge ava kungogara achingondinetsa achiti Shami ita kuti ndinge ndichiuyawo ikoko sha, because I started missing him. Ndakatombomushanyira mukoma mishure mekunge ndagara kuno kuda about 7 months ndikanzwa zvisingachaiti. I then flew to Cape Town ndikatombogara ko. Murume akazotoita zvekudhimanda kuti iwe chidzoka, like tine bond yakanyanyisa sekunge tiri matwins. Murume paakazotanga kupopota chiti saka ndakutora umwe mukadzi kuno kuiwewe kana usiri kuda kudzoka kuno kuIreland. That was when I flew back ndikadzoka kunoku. Saka takazongoti nemurume the best thing that we can do is for Jennifer kuti ange achizouya kuno kuIreland. Jennifer akabva achizouya kuno. Saka Jennifer auya kuno kumukoma ndo pandakatanga kuona kuti ari kuita mabasa iwawo erima. Saka zvemanjuzu ndanga ndisina hangu basa nazvo because umwe noumwe ane chitendero chake chaanobhilivha machiri, but dambudziko mukoma ndiro rekuti iye manje ava kupindira varume vevanhu, varume vari kudanana navo. Handizivi kuti ane misheni here sezvo achiita zvemanjuzu. Ndava kutotya kana kutomubvunza sezvo ari munhu anozivawo masikirets angu. Saka varume vari kusangana navo vakawandisa. Kubasa kwake ikoko anoshanda nevarume vevanhu, maZimbabwean nemamwe maGhanaian. Akarara navo vose. Uye zvekare kuchechi kwaanoenda uko ndisingatauri hangu zita rechechi, but apedza varume vevanhu ikoko. Saka ndakabatikana pandakaonawo kuti akange ataura nemurume wangu. Ndakaona message yainge yakanzi hai. Handichazivi kuti dzimwe nyaya idzo dzavakaita behind my back dzingava dziri nyaya dzekuti kudii. Ndinodawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndingataura naye sei, ndomuudza sei kuti Jennifer pane zvose zvaungaita but murume wangu usabata, because the secret iyo yaanoziva pamusoro pangu ndeyekuti takaendawo kune kamwe kaevent. Taendako akandipfurira kunwa doro. Of course doro hangu ndiri munhu anonwa, but kunwa doro ndaingonwa pama holidays akaita seChristmas maybe neNew Year, kupindawo mugore idzva wakadhakwa. That is what I used to do. Saka takabva tatanga kunwa. Apa inini ndakange ndisina kuzvijaira zvekuti ndinonwa doro ndiri munzvimbo dzemafaro. Ndaingozvinwira doro rangu ndiri pamba nemurume kana kuti nevana tichiita zvedu kagochi ndobva ndarara. Saka doro randakanwa ipapo mukoma ndakanzwa kuti ndadhakwa. Takange tiine vamwe varume vainge varipo vekuDRC. Wani wacho akange asina munhu, iniwo ndisina munhu. Takabva tatanga kuwirirana ndobva tachizoenda tikazonorara tose kumba kwaJen. Takange tiri 4. Inini newangu takange takarara kusaidi kwedu pambedha 1. Varume ava ndo vakange vakarara pakati. Ini ndakafuratira ndakatarisa kumadziro, iyewo Jane akatarisa kurutivi. Saka wakewo ainge akamuhaga, wanguwo akange akandihagawo kumashure. Saka ndo zvatakange takaita izvi. Mukoma takazviita mukudhakwa. Makuseni ndakamuka ndichinzwa kunyara zvakanyanyisa. Saka
iyewo akangoti hazvina basa, mistakes anoitika especially kana wakadhakwa. Manje ndava kutoona kuti munhu uyu ava neammunition against me. She is my best friend. I don't know kana akazosvika pachidanho chakadaro chekuti she will betray me, because takaita chisungo kudhara chekuti hatizombofi takasheya murume, because zvinozoparadza bond yedu yatiinayo. Ndipiwo mazano ndingataura naye sei kuti asazondibatirawo murume wangu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Shami uyo. Ngatitaurei naye Shami uyu mucomment section zvakangoma nazvo vedwe. Ya pakaipa munoti kudii nezvayo nyaya iyi. Omubvunza here kuti naiwe kokutaura nemurume wangu, uri kutaura nemurume wangu pakai? Ya hanzi apedza varume vevanhu Jane uyu muIreland. Varume vose vari kushanda navo uye zvekare varume vevakadzi avo vaanoshanda navo hanzi avapedza. Apa anoita zvemanjuzu. Hanzi handichazivi kuti manjuzu ake ndiwo ari kukonzeresa here kana kuti kwete. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story makavikawo chitupa changu. Irinowo zita rangu ndinoitwawo Natasha, uye zvekare my fiance zita rake ndichamuti Samuel. Saka Samuel uyu pakange paine zvandakange ndisingazivi pamusoro pake. I want to ask kubva kune vedare renyu kuti will this be a wasted opportunity, should I just ignore? But vamufundisi vakandibvunza kuti Natasha, are you sure kuti murume akadai unoda kuzova mukadzi wake? Because ndakaenda kuna vamufundisi ndikagara navo pasi, but amai mufundisi andivatrust. Regai nditange nescandal yakamboitika muchechi medu. Scandal yakaitika ndeye kudai so. Pane umwe musikana iyeye handingati ainge akanaka, because beauty is in the eyes of the beholder. Saka musikana uyu ainge ati kurei, even though ainge achiri kumayouth. Saka pakabva pachizoita umwe mukomana watakazotanga kunamata naye. Mukomana uyu ainge ari engineer, akange aine zvimariwo zvake. Saka vasikana vakawanda, kana pava nabrother vatsva muchurch, ende vasikana vose vanenge vachitongoda kuzotongoroorwawo nekutongochata nemunhu anenge aine mari. Saka vasikana vazhinji vakangotanga kungomuitirawo maactions, but brother vaya vakange vasingatozvitarisi zvose izvozvo kuti iwe umbori ani. He just went on with his life as if the other girls did not even exist. Vakazoti vasarudza, then ndokubva vachizoenda kumasofa. Vaenda kumasofa vakanotaura nyaya yavo. Ndokubva vataura zita remusikana uya ainge ati kurei. Saka vakatombofambidzana, but amai mufundisi vakabva vachizopindira nyaya yacho. Amai mufundisi pavakapindira nyaya yacho iyoyo, vakabva vachizosarudza umwe musikana uyu ainge ari mwana wevamwe elder. Akange asingatombomudi mukomana iyeye, but akazotoita zvekutomanikidzwa kuti ange achizoroorwa naye mukomana iyeye. Saka ndipo pandiri kunzwa hana yangu ichirova, because amai mufundisi ava vakaita scandal yekuti munhu mushure mekunge auya kumasofa, auya kuzotaura navo, achivaudza kuti ndo zvainge zviri pamwoyo pake, ainge akanamata, uye zvekare Mwari vainge vakamuratidza kuti sister vaya vekuchembera ndiye aifanira kuti ange achizova mukadzi wake. But amai mufundisi vakamudzivisa vakati hazviite akura zera rako iwewe kuroorwa kuti unge uchizoroora nemukadzi kuti unge uchizoroora mukadzi akakura
kudai anozokujairira, haazombofi akakuremekedza mumarriage. Anofanira kuroorwawo nedhara rinenge rakafirwa, kana kuti munhu anenge akarambana nemukadzi wake, anenge atori nevana, kwete kuti iwe unenge usitomborina kana vana. Saka nyaya iyi payakazobuda, amai mufundisi vakazokumbira ruregerero, but the wedding went ahead. Kana kuri kunzi dzinenge dziri nyaya dzema-elders nemapastors, zvimwe zvacho zvinozongonzi it is the will of God, ndo zvakazongotaurwawo ipapo, but inyaya yakatobata vanhu vakati wandei. Saka handizivi kuti amai mufundisi nababa mufundisi vakandipa here the best advice to the best of their abilities, kana kuti zvinenge zvitori negodo mukati. Okay, ndo scandal yandanga ndichida kuti munge muchinzwisisa, kuitira kuti pamunozondipa ma-advices munge muchiziva kuti ndiri kubva kupi uye zvekare ndiri kuendepi. Saka ndakasangana naSamuel uyu pasocial media, but takasangana mugroup riri kufacebook kuno, but riri group rechurch yedu. It is a private group, zvekutoti kana ukatopindamo mugroup imomo utori netwumubvunzo twaunotobvunziwa, kana ukatotadza kutopindura kutori nevanhu vanotokubvisa mugroup, because igroup rinongotendedzwa vanhu vechechi chete, strictly those that are members of our church. Saka mugrupu umu ndo mandakazosangana nefiance yangu Samuel. Ndasangana naye, iye akabva andiudza kuti ari kumhiri kwemakungwa, ndikabva ndati it's okay. Saka zvose mukomanashe zvakarongeka, but pandakazoenda kumba kwavo, ndakaenda kumba kwavo kuChipinge. I was shocked kuti kunyangwe family yavo vari vanhu vanotonamata musame church yedu, church iPentecostal. Zvinhu zvavari kuita hazvitotendedzwi kuti munhu ange achiita zvinhu zvakadaro. Haisi chechi yakafanana nana Methodist kana dzimwe chechi dziya dzamunonziva. Yedu it is a strict Pentecostal church with a strict doctrine. Saka ndasvikako kuChipinge ndakabatikana, because ndakaona kuti pamba pacho panoitwa zvekung'anga. Pakange patori nevamwe vanhu avo vainge vachinzi vainge vakabva kuMozambique, vainge vakafambira nhau dzekuti vange vachigadzirisa nzi zvinhu zvengozi whatever. Saka pakange patori nevanhu vainge vakati kuti vainge vakawanda. I just respected them semurooraka, but ndakazotaura naSamuel. Samuel confessed to me kuti naiyewo kwaari ikoko kumhiri kwemakungwa ari kuita zvekung'anga. Ndakati unogoita zvekung'anga sei nekuti iwewe unonamata? Samuel haana kundipa ma-answers akandigutsa, akangoti zviri muropa, kana zviri muropa rangu unoda kuti ndinge ndichiita sei? Iye akangoti kwandiri, ndakatomboremara, and family yake confirmed this pandakazobvunza vamwe vatete, ndikati nai Samuel akamborwara here asati atanga kuita zvekurapa izvi zvaanoita in secret? Vakatoita sekunge vachachema. Hanzi Samuel akati nerimwe ramazuva ainge achibva kunofudza mombe, achitinha mombe dzake achidzoka nadzo kumba, ndo paakabva arumwa nenyoka. Hanzi akarumwa nekobra, arumwa nenyoka iyoyo hanzi, asi akapona. Haana kuendeswa kuchipatara nekuti chipatara chacho chakange chiri kure. Vakangoitawo zvavakaedza, vakamupawo mishonga yekuti ange achiita senani. Saka vakati vamupa mishonga kudaro, ndo paakazotanga kungobuda hurwa pagumbo rake rikatoita right, rainge risisina kuzvimba sezvarakange raita mushure mekunge abva mukurumwa nenyoka. Asi hanzi akazotanga kukamhina, gumbo rake richiita sekunge rava kuita pfupi. Ndopa zvinonzi pakazobuda dhimoni raitaura richiti iro rainge riri zisekuru rake, but it is demonic. I don't believe him kuti kune midzimu ini madhimoni ega anenge achingopretenda mafamiliar spirits. Saka hanzi that demonic entity spoke, chikabva chataura chidhimoni zvachainge chichida kuti iye Samuel ange achizoita, in which it means kuti vatori necovenant nemadhimoni vanhu ava. Saka this is the family that I am
already married into, saka changosara muchato. Ndauya pano mukomanashi kuti munge muchindibatsira sezvo fiance yangu isingabhelieve kuti kungori naMwari chete, hakuna vadzimu. Should I go ahead with this marriage kana kuti ndongo cancela? Because amaimufundisi vakati kwandiri murambe, hazviiti, tichatoita kuti vange vachiburitswa muchechi nekuda kwemabasa avo erima. But amaimufundisi nescandal yavakaita vanogona kutosotera munin'ina wavo uyo ainge arimo mumba imomo. Akaita joke yakandivhundutsa, akati imi kana muchiona kuti hazviite kuti vanhu ava vachate, isu vamwe tiri kutovatsvaka varume, ndipei hangu ndichamutendeutsa. Akabva angoona kuti there was an awkward silence, akabva aseka akati just joking, but zvakandibata. Ndinodawo kuti munge muchindibatsira muri yeZimbabwe, ndoita sei? Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei naye Natasha uyu mucomment section. Hanzi ndinotya nekuda kwe scandal iyo yakamboitwa naamai mufundisi. Zvakangooma hazvo vedu we, ko amai mufundisi ndozvavakaita kuita kurongera umwewo mwana murume nekuti vakaona kuti ane mari. Hanzi hazviite kuti unge uchizonzi uchazorora mukadzi anenge akakura kukudarika iwewe. Pakaipa. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ndakateererawo rimwe vhangeri revamwe prophet, iko zvino zvindava kuzvidemba nekuti ndakavhura yavanoti third eye. Apa ndakashandisa futi maherbs awo avanoti DMT. Saka zvese izvi zvandakaita, zvimwe zvacho it was my experiment, just that I am rushing to work right now. Kana ndikagara pasi ndichanyatsokukutsanaangurirai zvose ndokupai voice note muzoudza vanhu venyu nyaya yangu. Please be careful. Prophet Ava, I don't know if I am supposed to call out his name. Ndichazoona pandichazouya nenyaya yangu yakazara. But in the meantime, what I want to tell you is that Prophet Ava, okay, ndakasangana nesemoni yavo panapa pa YouTube. Ndinofarira kuteerera masemoni especially when I am at work. Saka ndasangana nesemoni yavo ndobva ndatanga kuiteerera. Yainge iri semoni yainge ichitaura about opening up a portal, a third eye. Vachiti kana uchida kuona ngiruzi unofanira kunge wavhura your third eye, your spiritual eye, ukwanise kuzoona zvinhu zvepamweya. Asi chandakange ndisina kuziva ndechekuti kana wavhura this third eye haukwanisi kuzorivhara zvekare. Saka ndakatanga kutevedzera zvose izvo zvavainge vachiti tinge tichiita kana tichida kuzovhura the third eye, and we can see even God himself. But handina Mwari wandakamboona. Ndiri kunetswa nemamwe mazishavi avo andiri kutoona anotouya kwandiri muhope, uye kana kwava usiku malights anogona kungodzima ega ndotoona vanhu vanenge vari mumba. It's like ndiri kutorasika njere pashoma nepashoma. Saka zvese izvi zvatanga kuitika ndopandakabva ndachizoitawo search and experiment. Ndikanzwa vamwe vakange vachiti kana zvirizvo zvinenge zvava kuitika mushure mekunge wavhura your third eye, zvinoreva kuti your soul is troubled. Unofanira kutora madrug akaita seDMT. Pandakaitora ipapo mukoma, I think I even opened another third eye because ndiri kutambudzika nemaspiritual attacks. Ndichakutsanangurirai zvose just that apa handina nguva. Magic mushroom, I took them as well, the worst decision that I have ever made in my life. Kana painewo
umwe anoteerera channel yenyu akavhurawo his or her own third eye, please ndipeiwo manumbers ake kana kuti anongondibatsira mucomment section. Ndovhara sei this spiritual eye, because it seems as if patakasikwa naMwari, Mwari vainge vasina ma-intentions ekuti tinge tichizovhura. God, I now appreciate God because He protected us from these dark spiritual forces. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu weyo, pakaipa anzi ndakavhurawo third eye. Dzokai nenyaya yenyu yakazara, munyatsokutiudzawo kuti chii chakaitika. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Ndinodawo kuti munge muchindibatsirawo nemazano. Inini ndakazvara mwana uyu handitomufariri zvachose, mwana wandakaita wekuzvariswa nababa vangu nyakundibereka. Zvino ndinonzwa kurwadziwa kana ndakatarisa amai ndikatanga kufunga kuti kana ndikada kusungisa baba, amai vanogona kutofa nekuda kwekuti amai vangu ivo vakabatwa nechirwere chemwoyo, vakatoitwa operation iyoyo ndiyo yakatozovaponesa because vainge vanyanyisa kurwara. Saka ndinotya kuti kana ndikangotaura nezvayo mama vangu vanogona kana kuzofa napa baba vanenge vatosunga zvekare. Zvakaitika mukoma ndezvekuti amai vangu vakange vari hure, kunyange vakange vachizvoita sekunge munhu akadzikama, but rakange riri hure. Kana nesu takazogumisidzira tava kuziva nezveuhure hwavo, amai vakange vari ivo the breadwinner. Zvakaitika makore awo baba vangu pavakarwara, inini ndakange ndichiri musikana wechidiki, ndini first born in the family, asi ndakazobatwa chibharo ndiine 17 years ndikabva ndabatira pamuviri nababa. Nhumbu yacho vakatadza kundibvisa because vakaedza kutoenda neni kun'anga kunobvisa nhumbu. Saka baba pavakatanga kurwara, mama vakaona kuti pamba pakange pasisina chokubata, ndokubva vatanga kuita zvokuenda kuBotswana. Vakatanga kudanana nematruck driver nemabus drivers. Izvi takazotosvika pakuzotozviziva kuti ndo zvainge zvava kuitwa naamai vedu. Baba vangu zvese izvi zvaiitika mukurwara kwavo. Vazorikavha baba vakange vasingachakwanisi kunyatsokushanda sezvavainge vachimboita before. Marriage yavo yakange yangova marriage yekuti vari vaviri vainge vava kungogarira isusu sevana vavo, but taitozviona kuti vabereki vedu kudanana chaiko pakange pasisina rudo, vainge vasisiri vanhu vainge vachiri kudanana zvachose. Saka amai vangu ivo nekuda kwekuti vainge vava nevarume vakawanda avo vavainge vachidanana navo, vakange vasinganyengereri baba zvachose, uye vakazogumisidzira vava kurara mumaseparate bedrooms. So baba vangu vakazotanga kundibata, vaiti amai pavanenge vasipo pamba, baba vaiuya vobva vandibata. Ndaizotomuka baba vangu vari pamusoro pangu, vakange vachindiudza kuti zvose zvaiitika zvakange zviri normal. Vamwewo vasikana vaitorara nana baba vavo, asi vaiti kwandiri, usazobvunza shamwari dzako kuti ndo zvatinoita here, nekuti inofanira kuva secret. Saka zvimwe zvacho nekuda kwekuti ndakange ndiriwo mwana mudiki, ndakatanga kutozvienjoya ndisingatozivi kuti ndainge ndisingafaniri kuenjoya zvinhu zvakaita saizvozvo. Ndakabva ndachizobatira pamuviri. Ndabatira pamuviri mukoma ndo apo pavakaedza kufamba neni vachiti tinge tichibvisa nhumbu iyoyo, asi haina kubva zvayo nhumbu. Amai pavakazviziva kuti ndava nepamuviri,
unfortunately nhumbu yainge yatokura. Amaivo havana kuita basa nazvo, but ndopavakazoregedza kuita zvavakange vachimboita zvekuhura nematruck driver nemabus drivers. Vakazova munhu akadzikama, ndopavakazotanga kurwara vachizobatiwa kuti vakange vava nechirwere chemwoyo, vakazoitwa operation. Ndopavakatanga kuita sekunge vanowirirana ivo baba namama vangu. Saka nazvino vachiri vose rudo rwavo rwakadzokera paya parwainge rwumbori. But fear yangu mukoma ndeyekuti baba kana ndikada kuvasungisa ndinenge ndatouraya amai. Mwana wangu ari kukura akandibvunza kuti baba vangu varipi. Ndinoshaya kuti ndomuudza kuti kudii. Sekuru vake ndivo baba vake, amai vake ihanzvadzi yake. Ndibetsereiwo nemazano mukoma Nashi. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Vozvifambisa sei? Maybe mukaenda kumapurisa munotaura neve victim friendly unit kana kuri kunzi zvinoita. Maybe mukataura neve victim friendly unit. Ameno vedare munozvionawo sei? Vozvifambisawo sei vanzvadzi vedu ava? Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andakandakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.